Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. Jesus the word, forever true, always the same. Hallelujah. I believe in the word of God. I believe in his power. I believe in his saving grace. Hallelujah. Hello everyone. Nokwasa mese mstara shewedu Jesu Kristu. Amen. Tinotenda Mwari nemukana uno wekugoverana shoko raMwari. Ndoda kutenda Mwari nababa vangu muranda wavo Apostle Sam Manyika na mama Pastor Maureen Manyika nemukana uno wekuti tigoverana shoko raMwari. Mukana wangu nekuremekedzwa kwangu zvikuru kuti tawaniswa mukana unoyu. Toda kuti tigoverane nemi mushoko raMwari pamusoro pemessage yanda pamusoro wekuti the church, a network of fruitfulness. The church, a network of fruitfulness. Kereke inetwork yekubereka, yekuita zvibereko, yekuita results. Ende tichange tichiverenga kubva mushoko raMwari kubva pana John chapter 15. Mubhuku raJohani chitsauko 15 kubva paverse 1 kusvika pa8. John chapter 15 kubva paverse 1 kusvika pa8. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, ndiri kuverenga paKing James version. I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now you are clean through the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me you can do nothing. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered. And men gather them, and cast them into the fire, and they are burned. Verse 7. If you abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that you bear much fruit, so shall ye be my disciples. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Pano tiri kuona awa mashoko aishe Jesu Kristu achitaura iye pachake. Anoti ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi kana mabranches. Baba vangu ndo murimi. Hanzi davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki, baba vanoribvisa kana vanoritema. Mamwe maversions anoti he cuts it off. Ini ndaifunga kuti the moment munhu yava muna Kristu atova nezvibereko. But Jesu ari kuuya pano oti atorimo mamwe matavi ari mandiri asi haabereki. Hanzi mamwe matavi iwawawa haataurire kuti avamo kwenguva yakareba zvakadii. Hamadescribe nemumwe mudescribiro. Haadescribe imwe behavior yawo. Chaanodescribe zvibereko kana kusawanikwa kwezvibereko. Oti ndo zvinoita kuti abviswe nababa. Haasi kubviswa namufundisi kana naelder kana namudhikoni, ari kubviswa nababa pachavo. Hallelujah. Hanzi mabranch ari mandiri asingabereki anobviswa. Anobereka anochekererwa kuti abereke zvibereko zvakawanda. Tinoona pano kuti Jesu nyaya ari kutaura mu passage yescripture iyi inyaya yezvibereko. Haasi kutsvaka zvakawanda wanda.
mushure mekunge tapedza kuita zvese zvatinoita, tatsanya, tanamata, tapa, tinoda kuona kuti zvabudisei. Tinoda kuona kuti zvii zviri kuberekwa nezvatiri kuita. Nekuti pakupedzisira Jesu achangomezha achishandisa zvatabereka. Haleluya. Jesu haasi kutora nguva yake achitarisa zvakawanda zvatinokoshesa kana tiri panyika. Kuti vanhu vaipfeka sei, vanhu vaigara sei, vaidi zvese zvakanaka. Asi pakupedzisira kwazvo zvabudisei. Garai mandiri, ndo zvaari kutaura. Mukagara mandiri, ini ndikagara mamuri, muchaita zvibereko. Hanzi kana mukagara mandiri, inini ndiri muna Baba, munoita zvibereko. Uye kana mukagara mandiri, shoko rangu rikagara mandiri, ipapo muchakumbira zvese zvamunoda, Mwari vagokuitirai. Nguva yakawanda taifunga kuti vhesi yekuti mukakumbira zvese zvamunoda ino-applya kumunhu wese. Munhu wese anofunga kuti anogona ngokumbira zvaanoda otozviwana. Umwe anotozoora moyo kuti sei ini zvandiri kukumbira ndisiri kuzviwana. But Bhaibheri pano rakajeka. Rinobva rati iro pavhesi 7. Kana mukagara mandiri, shoko rangu richigara mamuri, muchakumbira zvamunoda, Baba vagokuitirai. Wambozvibvunzawo here kuti sei usiri kuwana zvese zvauri kukumbira kuna Baba? Kuti ingava nyaya yekuti hausi kugara maari, shoko rake richigara mauri. Kana ukagara imomo ukaita zvibereko, unokumbira zvese Mwari anokuitira zvakanaka. Tinoona isusu kuti kubva pakutanga kwenyika, Mwari achisika nyika, pese paitanga watingati sizeni itsva, kana pese paitanga chinhu chaaitanga kuita, aitaura nyaya yezvibereko. Mwari paakasika munhu kubva muna Genesis 1 pavhesi 28, mashoko ake ekutanga akarekodwa mushoko raMwari, Mwari achitaura nemunhu, ndeyekuti ivai nezvibereko, berekanai muwande. Mungaita zvese zvamungaita, asi pakupedzisira berekanai muwande. Ngapaoneke zvibereko, ngapaoneke zviri kubuda. Tinoona isu kuti Mwari haasi kungokoshesa kufamba kwenguva, kuti vanhu vakura nekuti vagara nguva yakareba. Aiwa, chaari kushandisa kubereka. Vari kuberekei? Vari kubatsirei? Haleluya. Mungava muchechi, uri kubatsirei iwewe semunhu? Uri kuberekei? Kungava kumhuri, kungava kubasa chaiko, uri kuberekei? Tinoona zvakare Mwari anoparadza nyika nemvura, ochengetedza Noa nemhuri yake. Asi panobuda Noa nemhuri yake kubva muareka muna Genesis 9 kubva pavhesi 1, anovadzokorora nyaya imwe chete, berekanai muwande, itai zvibereko. Anovaropafadza. Pese patinoverenga panonzwa uchinzi and he blessed them, achibva ati be fruitful and multiply. Ndakambotarisa ini ndikada kuona kuti koiye Mwari anozoti apedza kuropafadza vanhu oti berekanai muwande, zvinomborevei kuti akavaropafadza? What is the blessing? Shoko rechirungu, shoko rekuti blessing ishoko rechirungu rinodudzirwa zviri nyore kuti it's a special favor. So Mwari akasika Noah, Mwari akasika Adam, Mwari akasika iwewe, akasika inini, achibva atipa a special favor. But special favor inopiwirwei vanhu? Umwe akadudzira zvakandinakidza, anodudzira blessing achiti it's a favor, wisdom, protection, abundance, ability, grace, joy, freedom, peace, and all good things of God. Munhu anopiwirwei zvinhu zvese izvi kana chinangwa chisiri chekuti abereke. Mwari anopirei vanhu favor yake, anovapirei mufaro Mwari nefreedom kana asiri kutarisira kuti vaishandise kuti vabereke. Anovapirei ability, kugona. Tine zvinhu zvakawanda, zvimwe zvatinogona, zvimwe zvatakazvarwa nazvo, anova matarenda, zvimwe zvatakadzidzira kuchikoro, zvimwe zvatakatrenwa, zvimwe zvatakapiwa naMwari, magifts ekushumira nawo Mwari. Tinomapiwirwei kana chikonzero chisiri chekuti tibereke? And all good things. Kune vanhu izvozvi vakakomberedzwa nengirosi, asi havana zvavari kuita.
Ngirozi dzinovakomberedzerei kana pasina zviri kuitwa? Dzinovachengeterei? Vadi kuenda kudenga vanogara naBaba. Akavapa zvese izvi kuti vabereke. Haana kuvapa kuti vafeel good about themselves. Mwari anambobvira ashanda achidaro, aingoshanda nezvibereko. Mabudisei pane zvamaita. Pane nyaya inondinakidza iri kuna Matthew 25, Matthew 25 kubva paverse 14 kusvika paverse 30. Patinoudzwa pamusoro pemurume aiva nezvinhu zvake, akadaidza varanda vake, akapa umwe matarenda 5, akapa umwe matarenda 2, umwe akamupa rimwe chete. Hanzi umwe wekutanga akaenda akadzoka nemamwe matarenda 5, wechipiri akadzoka nemamwe 2. Vaviri ava vanopiwa comment yakafanana natenzi wavo. Maita zvakanaka varanda vakanaka vakatendeka. Hanzi matendeka pazvishoma. Hatina kumboudzwa kuti vanhu ava havana kutadza, havana kumbotadza chinhu, havana kumboomerwa. Asi kuvapa mukana wekutsanangura zvavakasangana nazvo. Chaari kuvapa mukana kutsanangura matarenda avakaburitsa neavakanga vapiwa pakutanga. Kune vanofunga kuti kudenga tichasvika tigopedza nguva tichitsanangura kuti takaomerwa sei panyika. Nyaya ichanyanyotambira kuti makabudisei pane zvamakapiwa naJehovha. Takakupai ngirozi mukaitei panyika. Takakupai ability, tikakupai matarenda, tikakupai zvipo. Mukaenda kuzvikoro, mukaitei. Hanzi neshoko raMwari wetatu akauya akati haini ndakatya. Ndikati murume uyu murume akaoma moyo anokohwa pasina kudzvara, rekedza ndichengete tarenda rake. Hanzi tenzi vakati you are a wicked and slothful servant. Hallelujah. Haana kutora mukadzi wemunhu. Haana kurovha kuchechi. Haana kurovha kumunamato. Asi anonzi is a wicked and slothful servant. Nekuti wickedness yake iri papi? Iri pakuti he was an unprofitable servant. Ukaverenga paverse 30 yaMatthew 25. Tenzi wake anobva ati hanzi mukandirei kunze kune rima nekugeda kwemeno nekuti ari unprofitable. Isu panyika muchechi tine vanhu vakawanda vatinoti vanhu vakanaka. He is a good person. He is a good person. Aita matarenda mangani awedzera pane raakapiwa watiri kuti ari a good person. Vamwe vachona ndo vanhu vanokwana pari kunziwa a wicked person apa. Saka tinoona panapa kuti kuna Mwari nyaya yakakosha zvibereko. Berekanai muwande, be fruitful. Hanzi pandanyora panapa ndikaona kuti Mwari ane zero tolerance to fruitlessness. And there are serious consequences for fruitlessness. Mumambo hwaMwari mune mutongo wakaomarara kwazvo, wakamirira kusabereka. Taona isu kuti pane nyaya iri kutaurwa naJesu yemuzambiringa, matavi asingabereki anotemwa. Muranda uyo wekuna Matthew 25 verse 26 asina kuunza kana chaakaproducer netarenda rake, akaraswa kunze, akanziwa unprofitable. Pane nyaya inondinakidza futi yemurume anonzi Onesimo muBhaibheri. Ukaverenga una Philemon 10, Philemon ichi ine chapter imwe chete paverse 10 kusvika pa21. Pauro unotora nguva kukumbira Philemon kugamuchira mujaya anonzi Onesimo. Hanzi nekuti wakabva pakati penyu asingabatsiri, ari unprofitable. Akanga kuzodzoka kwake akanga oda an apostolic letter kuti agamuchirwe. Nekuti vanhu venguva iyoyo vanga vasina nguva nevanhu vasingabereki. Ndo unovawo futi muonero waMwari. Haana nguva nevanhu vasingabereki. Ndosaka achiti vatemei tisapedza nguva nevanhu vasingabereki. Hallelujah. Mwari ngatibatsire mangwanani ano. Philemon, tambira Onesimo. Mutambire senge unotambira ini. Wakatoona kuti Onesimo akangoenda ega anogamuchirwi.
nekuti vanoziva ari munhu asingabetseri. Muapostora ndiye wazoona kuti aiwa wachinja, wakubetsera. Asi vakanga vamboviri naye vanoti isu tinoziva asingabetseri ishe wangu. Saka Pauro anofuta kubhega Firimoni. Firimoni, kana Onesimo ane chikwereti ndinouya hangu ndobhadhara. Haleluya. Hanzi nemakai, hanzi unoziva kuti iwewe Firimoni, Onesimo paanga ari kuno anga achiita kwandiri zvawanga uchafanira kuita iwewe. Muranda waMwari akuzama kumonyorora Firimoni ruoko kuti agamuchire mukomana. Nekuti mukomana wakanga abva, kana ina handitendi kuti akabva nekuti waida. Unogona kunge akadzingwa nevarume ava. Hatingagari nemunhu asingabereki. Ngabve pakati pedu. Saka there are serious consequences pakusabereka. You may lose your place nekuda kwekusabereka. And you may not get it back easily, even wakubereka kwacho. Hallelujah. Garai mandiri. Ini ndigare mamuri, ipapo muchabereka. Hazvina basa kuti taita ma21 days ekunamata. Hazvina basa kuti taitei. Tapedza kuita tinofanira kubereka. Tinofanira kuita ma-results. Hatisi kuzongotarisa kuti vangani vagara. Vangani vari vanhu vari right, ma-good people. Aiwa, panodiwa zvibereko kudarika kunaka. Kunaka ngakuvepo, tinotenda Mwari. Asi zvibereko pakupedzisira. Hallelujah. Saka Firimoni, tambira mukomana. Mutambire senge unotambira inini. Imagine muapostora achiti aiwa, chimutambira senge munotambira inini. Nekuti dai akangouya yega vanhu vaimudzinga kuti hatidi munhu asingabereki pakati pedu. Saka iwewe Mwari ngaakubatsire uite zvibereko. Tisangova vanhu vanongova vanhu vanorarama nguva ichifamba asi pasina zvinobuda. Zvinomboreveiko zviri kunzi abide in me? Garai mandiri, ini ndigare mamuri. Kugara muna Jesu. Ini ndinokududzira sekuva munhu anoita consistently, persistently, and continually applying the teachings, principles, values, and philosophy of Jesus. Vanhu vanoti vanoshandisa zvavakadzidziswa, maitiro aJesu Kristu, zvaanokoshesa nezvaanodzidzisa nezviga zvake nemafungiro ake, ndo avanoramba vachiita nguva nenguva, vachitsungirira mukuita izvozvo futi, nekuti hazvisi nyore kungoaplaya dzidziso dzaJesu, asi dzinoda kuitwa consistently, persistently, nekutsungirira, continually. Hatiti nhasi toguma, hatiti tatanga mutsanyo nhasi zvobva zvapera, nhati we continually, persistently, consistently apply. Jesu oti mukadaro munoita zvibereko. MuBhaibheri mune murume wandinoadmire anonzi Pauro, akashandisa yatingati methodology yaJesu kana kuti philosophy yaJesu, maonero aJesu ezvinhu. Ndinorangarira ini Jesu muna John chapter 4 akatuma vadzidzi kunovatengera chikafu, iye akasara akagara patsime. Hanzi neBhaibheri vadzidzi vachidzoka vakashamisika kuona achitaura nemunhukadzi. Ivo vakaona mukadzi, asi Jesu akaona guta rese reSamaria. Vakauya nechikafu akati aiwa, inini ndaguta ndine chikafu chamusingazive, chinova kuita kwakuda kwababa vangu. Nemamwe mashoko, Jesu akati hatingarasikirwi neguta reSamaria nekuda kwelanchi. Imboitai henyu zvelanchi, ini ndimboita zveguta reSamaria. Apedza kutaura nemukadzi weSamaria, hanzi mukadzi akanopupurira guta rese rikauya kuna Jesu. Dai Jesu akanga aida zvechikafu panguva iyoyo, aienda kulanchi akapotsana neSamaria. Angadai akasiya anyora kuti taenda kulanchi mozodzoka na2. Oona guta raenda. Maonero aJesu. Jesu aiona zvinhu zviri mberi zvichimubatsira kutsungirira zvaari kusangana nazvo.
Vamwe vanoora moyo nekuda kwezvavari kusangana nazvo, nekuti havasi kuaplaya zvavakadzidziswa naJesu, maprinciple avakadzidziswa naJesu, mavalues avakadzidziswa naJesu. Saka Pauro akadzidza ipapo. Unonzwa Pauro achitaura kuna vaFiripi 3 verse 18. Oti hanzi, this one thing I do, forgetting everything that is behind and reaching forward for those that are ahead, I press on. Nemhaka yei, kugara muna Jesu. Hanzi neumwe munyori, your greatest enemy of progress is your last success. Vanhu vanotadza kubereka nekuda kwekuti vakambobereka kare. Ndosaka Pauro achiti, I forget those things that are behind. Ndiri kugara muna Jesu. Jesu haasi Mwari wekare, ndine ndewazuro, nhasi nekusingaperi. Anoramba achifamba achitarisa zviri mberi. Who for the joy set before him endured the cross. Akaenjuwa nekuda kwekuti akaramba achitarisa zvibereko zvemuchinjikwa. Zvichaberekwa nemuchinjikwa zvakamuita kuti atsunge mune zvaakanga achisangana nazvo. Ndo maonero aiva naPauro kusvika akuzotaura. Unonzwa Pauro akutaura kuna vaKorinde vechipiri chitsauko 4. Unonzwa Pauro kubva pavhesi 17-18 achiti, hanzi, for this our light affliction, which is but for a moment, worketh in us a far more exceeding and eternal weight of glory, while we look not at the things that are seen, but at the unseen. For those that are seen are temporal, but the unseen are eternal. Ari kuita sei? Garai mandiri, munobereka. Saka kunyange akatapwa nemabwe, kunyange akarohwa neshamhu, akaitwa sei, akasvipirwa mate, haana kuora moyo nekuti meso ake aiva pazvibereko zvebasa raakanga achiita, achiona zviri kubuda. Ko iwe sei uchiora moyo? Hakuzi kuti here wanyanyotarisa zvakakukomberedza, wabuda mukugara maari. Pauro ndiye murume zvakare anotitsanangurira chechi, oitsanangura semuviri waKristu. Oti iye kereke muviri waKristu. Saka naizvozvo tikuda kuti mboona pano kuti muviri unoshanda sei. Kereke muviri waKristu. Kuna vaEfeso 4 kubva pavhesi 15 kusvika pa16. VaEfeso 4 verse 15 kusvika 16. Pauro unotanga atsanangura kereke yakapiwa zvipo. Kubva kuna vhesi 11 yakapiwa maapostore, yakapiwa vaprofita, yakapiwa vavhangeri, ikapiwa vapfundisi, ikapiwa vadzidzisi, kuti vakwanise kana vapefekte masaints, kuitira basa reushumiri, kuti kereke iumbwe, ivakwe. Verse 18 yoti, kusvika tasvika pakubatana mukutenda, mukuziva mwanakomana waMwari, kusvika pamunhu akakwana, zvibereko zvatiri kutaura izvi, kusvika pachiyero chekuzara kwaKristu. Pavhesi 15 oti, but speaking the truth in love, we may grow up in him in all things, which is the head, even Christ, from whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working of in the measure of every part, maketh increase of the body unto the edifying of itself in love. Nemamwe mashoko muchidimbu Pauro uri kuti tiri muviri waKristu. Kristu ndiye musoro, asi muviri uyu unobatanidzwa nezvinoitwa, nezvinosuplaiwa nemutezo umwe neumwe, kuti muviri uve compact, uve joined together. Mutezo umwe neumwe, davi rimwe nerimwe rinofanira kusupply zvarinofanira kusupply. Nemamwe mashoko, kana imwe neimwe part kana member yemuviri ichicontributa, panoita bond mumuviri. Kana pakazoita imwe member isisiri kucontributa, panoita yatinoti disjoint. Ndo panonzi munhu warwara, imwe member
haisi kucontributa. Akatoenda kwachiremba munhu uyo anogotora notonzi ngarare asabuda mumba nekuti uri kurwara, nekuti pane member isiri kucontributa. Saka kana uripo usiri kucontributa unorwarisa muviri. Ndosaka achinzi ngatemwe asingabereki. Achatirwarisa pano. Hallelujah. Saka tinodzidzei pamuviri. Pane zvinhu zvatonyorwa ipapa zvakanyorwa naPauro. Hanzi increase inouya kubhodi. Mitezo yemiviri inozokura nekukura kuri kuita bhodi. Mutezo haugoni kukura wega. Hazvigoni kuti munhu oita maoko e16 years nemakumbo e4 years iwawo mashura. Hazvigoneki. Zvotiudza kuti imwe neimwe member yemuviri inofanira kumeka sure kuti zvairi kuita zvinoita kuti body ikure. Nekuti mukukura kwebody ndo mune kukura kwemember. Asi tinoona vanhu vanotraya kukura body isina kukura. Hamusati mambozviona here kuti imwe member ari one ane zvinhu zvese, ane ma-instruments, ane ma-projector, ane zvese. Body haina ma-instruments, body haina projector. Haana kunzwisisa kuti muviri ndo unokura, mamember okura nemuviri. Saka pane shura pachechi. Each member depends on the other members to produce mumuviri. Member imwe neimwe ine connection nemusoro anova Kristu. Musoro ndo unopa ma-instructions ekuti ngatidai. Mamember oita. Asi kuti member imwe neimwe ite zvayaudzwa nemusoro inoda cooperation yemamwe mamember. Ukaona tikapa muenzaniso wekudya chaiwo. Dumbu rinofunga kuti ingori nyaya yenzara. Risingazive kuti pane message yatosendwa nemusoro kuti tiri kuda energy mumuviri. But energy haisi mumakumbo. Kana haisi mumaoko, iri mukitchen. Iri muplate mukitchen. Chikafu chiri mukitchen. Asi dumbu harifambe. Dumbu harione. Maziso anoona asi haadye. Muromo unotsenga asi haubate. Saka naizvozvo kuti chikafu ichi chidyiwe, makumbo anofanira kufamba. Achifamba zvinhu, achifambira chikafu chiri kuzopinda mumakumbo, chiri kuzouya kumakumbo yava energy. Saka unoona manje makumbo anofamba, maoko oita action inoita kuti muviri ufambe zvakanaka. Vachisvika meso anoona chikafu. Obva ayevedzwa nechikafu, wotoona mukanwa makuita rute. Kwese kubatsira action ye-energy iri kudiwa mumuviri. Saka hapana member inoti dai ndisipo, dai musipo. Hapana. Chinoita kuti zvese zvicoordinatwe musoro chete. Makumbo ofamba, makumbo ofamba, maoko chinokora chikafu. Munozviziva here kuti vana mazvikokota vanoti haugoni kutesta chikafu chausiri kunzwa smell yacho. Saka muromo unogona kufunga kuti ndakapenga ndine ma-taste buds, ndinonzwa kuti chikafu chinonaka sei, asi chiri kubatsirwa nemamwe mamember kuti chiite basa racho. So each member depends on the head and on other members for it to produce. Saka iwewe ndo panoperera nyaya yekuti ini handidi zvakawanda kuchechi, ndoda ngononzwa shoko raMwari ndobuda ndoenda kumba kwangu. You need the other members to produce. You need the head. Abide in the head and collaborate with the others. Umwe anoti inini zvoenda session hazvinei neni, hausi kuziva kuti chikafu chichasvika kwako yava energy. Naizvozvo unofanira kuzviona uchipfuura pauri. Kana ndikarega kuita zvandiri kuita izvi, zvicha-affecta sei body. Pauro oti ndo zvinobatanidza body izvozvo. So the body grows from the contribution of each member. And once one member stops functioning, the whole body suffers. And it is called sick
muviri wakuhwara. Hazvizonzi musoro uri kurwara ewa. Haugoni kuti musoro ndo warwara regedzai ndimusiye kuchipatara ndiende kubasa. Mese nemamemba ese munotonzi munorara pano tichimbokumonitai. Nemamwe mamemba ari right. Ndosaka Jesu achiti matavi asingabereki temai. Anotipedzera nguva yekubereka. Anobereka purunai abereke futi zvakawanda. Mwari ngakubatsire muzuva ranhasi. Uite a deliberate intention yekubereka. Be deliberate about producing. Produce something. Don't be a person ari muhistory mupast. Produce something every day. Nasi ndobereka chii. Nasi chii chandinga contributor kubody. Chii chandingaita kuti body zvinhu zviifambire. Hallelujah. Ukadaro Bible rinobva roti wagara mandiri. Zvese zvaunokumbira Baba vanokuitira. Zvese zvaunokumbira muzita rangu Baba vanokuitira. Dai Mwari akubatsira wabva kuzviona uri kamunhu kadiki kasina zvakanocontributa. Upinde mubhodhi. Wonzwisisa kuti ndakakosha mubhodhi. Ndinodiwa mubhodhi. Hapana zviri kuitika zvisina contribution yangu. Mwari ngaakubatsire muzuva ranhasi. Asi garai mandiri. Ini ndigare mamuri. Muchaita zvibereko. Uye muaita zvibereko ndo panozonzi Baba vanokudzwa kana maita zvibereko. Uye zvakare imi muchava vadzidzi vangu. Hazvizonetsi kuti utsanangure kuti Jesu ndiye Ishe wako. Mwari ngaakubatsire. Mwari ngaakuitire zvakanaka. God bless you.